Right, inzwa ikawasukuruka pane video yandasangana nayo isina kundibata zvakanaka. Yandaona kuZim Reality ITV. Munoenda kuchannel yakanzi Zim Reality ITV kwemukomana muzukuru wangu anonzi DJ Sparks. Anditi go ikoko munosubscribe futi. Anditi right, let's support each other, let's support Zimbabwean YouTubers. Anditi so let's go and watch and let's support and then tobata subscribe. Right, ka video akare ndoko ndakaonawo nekuti ndakasubscribe ikoko. So this is what I saw. Ndaona mukomana anonzi Soldier Love ikoko. Zvasinombira zvakanaka. Right, kana ukasati wasubscribe to this channel also don't forget to subscribe panapa. Do pamba pedu panapa. This is our family channel, our favorite channel. And also don't forget to put your notification bell whenever I upload a video you will be notified. And it mzukuru wangu right, so mukomana uyu Sauro Chigunduru ndabva ndasanganawo naye. Chandirwadza ndechemaitiro aanga achiita. Anga achitoratidza kuti pfungwa kana njere hadzichanatsoita zvakanaka. Inini sasekuru ndomaonero andaita. Ndatoona kuti pfungwa apa hadzichanatsotora zvakanaka meno zviri kuitika. And ndaramba ndichiona, ndaona kakawanda ndikapataurwa naDJ Sparks kuti zvoni anga akabata kapaipi kavanobhemesa chimutoriro. Right, chimutoriro madrugs. Ndo zvandongogona kungokudza kuti madrugs, it's more like mawest emadrugs avanozotora vakubhema. So ndo chaanga akabata chipaipi chavanoshandisa kudi kubhema. Right, so zvabva zviri zvinhu zvandibata zvandirwadza kuti here munhu ane talent, munhu ane chipo, muzukuru wangu Sauro, here zvasvika pakudaro, zvasvika pakuparadza upenyu hwake nekuda kwezvinodhaka, nekuda kwemadrugs. Ndabatikana. Kana nanhasi ndabatikana zvokuti dai ndaikwanisa kuti ndione Sauro, ndaikwanisa kuti ndimuone timbotaurawo naye. But ndisingazive kuti nezvaanga achiita ipapo achiri kukwanisika here kutaurika naye. Because pfungwa dzinogona dzatokanganisika. So chatongorowo chikumbiro kuti kana kune vanokwanisa kusvikira mukomana, vanokwanisa kumusvikira, vanga vanoitawo zveutano, vambonoongororawo kuti muzukuru wangu achiri right here. Because actions anga achiita ipapo ndarwadziwa. Torasikirwa here nechipo, torasikirwa here nemumhanzi, nekuda kwezvinobata, nekuda kwezvinokanganisa utano nenjira. I think something handisuda kutaura zvakawanda. What I'm requesting is, please maZimbabwe, kana kune vanogona kuongororawo kuti munhu njere dzichiri right, ngavamboendawo vambonoona Sauro, ngavambonoonawo Soldier Love Chigunduru kuti zvoni achiri right. Sasekuru vanhu tinofanira kuti worried, because this is our people. I love these celebrities. I love them so much. And more pavanenge vachientertaina vanhu ineniwo ndine ndichiwedzerawo kufara. So please, let's go and look for this man. Ngatimutarise tuone kuti zviri kufamba sei, tinzwisise kuti achiri right here. But proof yekuti anobhema chimutoriro ndave nayo, nekuti ndatoona akabata chipaipi chavanoshandisa. Anditi so please, kune vanogona kusvikira Sauro, tina mukoma wake wandakamboona akambomubatsira kuenda kwamuprofeti Magaya. Kana achikwanisa kuti ange ari anosvikirwa, ngaasvikirwe tinzwisise kuti mukomana zviri kufamba sei. Ndochandango ndingouya nacho, ndichida kutsura futi kune vechidiki vanopinda munyaya dzemumhanzi. Ngatisabate zvinodhaka, ngatisabate madrugs, ngatisazvikuvadze pfungwa dzedu kana kuti njere dzedu nekuda kwezvinodhaka. Ndochandango ndingouya nacho. Taurai kumacomments mutiudzewo information, vane information yakakwana, tikwanise kunge tiri tinotsvaga kuti mukomana abatsirike sei. Much love.